Makakomborerwa imi Jehovha Mwari wedu, mambo wepasi rose, akatitsvenesa nemirayiro yake, akatiraidza pamusoro pekuverengwa kweOma. Rino rava zuva retatu rokuverengwa kweOma. Chiverengo chedu chinobva pana Isaya 58 chiri pamusoro pekunzwirana. Hama dzangu, munyika yedu yeZimbabwe tinofanirwa kutendeuka tinzwirane. Kunzwirana kunobva parudo, love. Kunzwirana kunobva parudo ruripo kuna Baba nokuhama dzedu dzakatipotseredza. Kunzwirana kwandiri kutaura pamusoro pako ndiko kunonzi empathy, kuti kana chimwe chinhu chawana mumwe, kana chichirwadza iwe chinokurwadzawo, kana chichifadza iwe chinokufadzawo. Ndokunzwirana kuno umwari kunotaurwa mushoko raMwari. Isaya 58 tichimuverenga anotaura pamusoro pekusanzwirana kwaiitwa navakuru vakanga vakabata murau, vanhu vechiJudha, zvichikompewa nekunzwirana kwaiitwa naIshe wedu Jesu Kristu. Kunzwirana kwaiitwa naIshe wedu Jesu Kristu kwaionekwa navaJudha sokukanganisa kwamurau, asi kuna Baba kwanga kwakanaka, nekuti kana tichitarisa murau takatitsika nawo tisina kunzwisisa, tina kunzwisisa kwedu kwepasi pano, tinopedzisira tambunyikidza nokumanikidza vanhu. Nyangwe takaona kuti uri kumbunyikidza nokumanikidza vanhu, hatingausandure, nekuti iwo unenge uchitiitira zvakanaka. Zvichida tiri kuwana pfuma pamusoro pazvo, zvichida tiri kuwana hukuru hwatinofanirwa kunge tisinawo. Semunoziva kuti patakawana kuzvitonga kuzere, vakuru vedu vakanga vari muZANU-PF havana kuda kumhanyira kunochinja constitution kuti ive yegutsa ruzhinji yomunhu wose. Vachiri kuramba vachishandisa mimwe mitemo inotsikirira, nyangwe nanhasi, nyangwe negore rino, nyangwe neminoti ino, nyangwe kusvika pa2030, kana vasina kuteerera kuchema kwevanhu. Ngativerengei Isaya 58 inotsiura vaJudha pamusoro pekubata kwavo mutemo weSabata. Zvinonzi uku handiko kutsanya kwandakasarudza here, tichitangira pavhesi 6 kusvika pavhesi 12. Kusunungura ngetani dzokusaruramisira, nokusunungura zvitirobho zvejoko, kusunungura vakamanikidzwa, nokuvhuna joko rimwe nerimwe, hakuzi kugovera nazvo kudya zvako nevane nzara, nokupa varombo vanodzungaira pakugara here, paunoona vakashama kuvapfekedza, uye kusafuratira venyama neropa rako. Ipapo chiedza chako chichabuda samambakwedza, uye kuporeswa kwako kucharatidzwa nokukurumidza. Ipapo kururama kwako kuchakutungamirira, uye kubwinya kwaJehovha kuchakurinda mumashure. Ipapo uchadana, Jehovha achakupindura. Uchadanidzira uchida rubatsiro, uye iye achati ndiri pano. Kana ukabvisa joko roudzvinyiriri, kutendeka nomunwe nokutaura kwakaipa, uye ukapa zvokudya zvako kune vane nzara, uye ukagutsa vakamanikidzwa pakushaya kwavo, ipapo chiedza chako chichabuda murima, uye usiku hwako huchashanduka hukafanana namasikati. Jehovha achakutungamirira nguva dzose, achakugutsa pakushaya kwako munyika yakapiswa nezuva, uye achasimbisa mapfupo ako. Uchafanana nebindu rinodiridzwa nemvura yetsima, sechitubu chine mvura isingapwi. Vanhu vako vachavaka zvimatongo ekare, vachasimudza nheyo dzakare. Iwe uchanzi mugadziri wamasvingo akakoromoka, muvandudzi wemigwagwa ine dzimba. Mwari akomborere mashoko ake averengwa. Pane shoko rose randaverengwa, ndada inzwi rabuda pamusoro pechiedza. Muri kupanzwa here? Zvikanzi rima rako richashanduka kuita masikati. Rangarirai ichi, vaJudha vaichengeta murayiro, vakanga vari murima, nyangwe zvavo murayiro uchimirira chiedza. Vakanga vari murima nokuda kwekusanzwisisa nokubata murau zvakanaka, zvinoenzanisirana nokururamisira vanhu sezvinodikanwa naMwari.
Muri kuvanzwa? Zvikanzi asi kana tikaverenga shoko iri tikariisa pamurau, zvikanzi chiedza chedu chichaita samasikati, zvikanzi rima redu rokuziva murayiro semaziviro atinoita, semapiwirwo atakaitwa namaJudha, zvikanzi zvichashanduka. Murau iwowo wakava samasikati, chiedza chamasikati. Chiedza chamasikati chinomirirani? Ishe wedu Jesu Kristu ndiye chiedza chikuru, chiedza chaicho chaicho. Amen. Amen. Ngatipindei zvedu. Mwoyo wekunzwirana tiri kungoti makorokoto here, nedzoi here, nematambudziko here. Sori wakwara. Pane mwoyo wokunzwirana here patinenge tichitaura mashoko iwawo? Kana kuti takungotaurawo setsika? Bata maoko itsika, kuti sori itsika, makorokoto itsika, nedzoi itsika. Nekuti wakasazvita unonzi munhu usina hunhu. Munhu usina hunhu. Unzi munhu wakaipa. Asi kungotaura nemiromo yedu tisingarevese, zvinotipa kunaka here? Zvine katinoti kasemblance munokaziva here? Kakurakidza keuti pane kururama kuripo kana zvichitaurwa, asi mukati umu musina kururama. Zvichida ndosaka rima redu riri kuramba richikurisa, nekuti nyangwe navana vanodzidza kwatiri havachaziva. Vanonyatsoziva kuti amai vari kutaura zvavo, but havana chiedza mukati mavo. Vari kungotaurawo zvavo. Mukadzi akaipawo. Baba vedu ava vari kungotaurawo zvavo vachiti nematambudziko. Asi zvatavanzwa vachitaura kumba uku pamusoro pematambudziko aitika panapa, hazvina chiedza, hamuna chiedza mavari. Muzere nerima. Mweya weuroyi neusatani huri kutibata mukati menyika yekwedu. Huri kutibata uranda. Iko zvino takadzipwa pahuro pedu apa nomweya weuroyi neusatani. Mwoyo yedu yashata. Mwoyo yedu yasviba. Pfungwa dzedu dzose dzakungovangira kune zvakaipa. Ruka 13 verse 1 to 5 inoverengwa ichiti, zvino panguva iyoyo vamwe vaivapo vakaudza Jesu nezvavaGariria vakanga vavhenganisirwa ropa ravo nezvibayiro zvavo naPirato. Jesu akapindura akati, munofunga kuti vaGariria ava vakanga vari vatadzi zvakanyanya kupfuura vose here, zvavakatambudzika nenzira iyi? Ndinokuudzai kuti kwete. Asi kana mukasatendeuka, nemiwo mucharaswa mose. Kana vaya 17 vakafa pavakawirwa neshongwe yeSiroamu, munofunga kuti vakanga vane mhosva kukunda vamwe vose vagara muJerusarema here? Ndinokuudzai kuti kwete. Asi kana musingatendeuki, nemiwo mose muchaparara. Amen. Hama dzangu, tiri kuparara nokuda kwezvinhu zvekuti zvinezvi takuzvitora setsika. Patinoenda tichinoti nematambudziko paya, nedzoi paya, kana tisingarevese, tiri kutoita sei? Tiri kutopa Satani simba. Nhamo dzedu dzinotowanda, dzinotonyanyisa. Mweya wakaipa unotoramba uchikura. Nekuti anenge achida kuti tirambe tichidzokera ikoko nemwoyo wakashata, tichinonyengedzera kunge zvinonzi tino humwari, tino hunhu hwakanaka, isu tisingataure tichirevesa. Tinofanirwa kunzwirana. Kana tikasadaro, rima rinoramba richikura. Hama vadiwa, Jesu wakanga uri munhu unonzwira vamwe tsitsi, nokuti wakava somunhu, wakava sesu. Ruka 13 yakare iyoyo yakanaka chaizvo. Da kumbokuverengerai verse 6 to 9. Ipapo akavaudza mufananidzo uyu akati, mumwe murume akanga ane muti wake womuonde wakanga wakasimwa mumunda wake wemizambiringa. Amen. Muti wemuonde uri mukati mei?
memunda wemuzambiringa. Akaenda achinotsvaka muchero kwauri, asi haana chaakawana pauri. Saka akati kumurume akanga achichengeta munda wemuzambiringa, zvino ava makore 3 andanga ndichiuya kuzotsvaka muchero pamuondo uyu, uye handisati ndamboona chinhu. Utemere pasi, seiko uchishandisa ivhu pasina? Amen. Akapindura akati, Ishe, chimbouregai henyu kwerimwezve gore, ini ndigoutimbira nokuisa mupfudze. Kana ukazobereka muchero gore rinouya, zvakanaka. Kana usina, ipapo mungautema henyu. Amen. Ndiko kunzwirwa kwatinoitwa naIshe wedu Jesu Kristu. Somurimi, nyange Mwari zvake akaisa mutemo wekuti munhu wose atadza anofanirwa kufa. Zvikanzi mubayiro wechiri chii? Rufu. Asi Ishe wedu Jesu Kristu anotinzwira tsitsi. Fungai pazvinonzi Mwari anononoka kutsamwa. Muri kuzvinzwa kani? Nokuti takatotongerwa rufu kudhara kubva pana Adhamu. Nyange Mwari achinonoka kutsamwa zvake, asi Ishe wedu Jesu Kristu wakati chimbovawedzerai imwe nguva. Vaisei pasi penyasha, kuti pasi pokutevedzera murayiro, nekuti murayiro havaukwanise zvachose. Ngavauye pasi penyasha. Asi chimwe chinhu chandoda kukurakidzai pamusoro pemuti womuonde nemuzambiringa, zvese zvinopa michero yakanaka. Asi muti womuonde unokura kupfuura muti wemuzambiringa. Muti wemuzambiringa unopararira, muonde unokura uchienda kudenga. Maona? Saka chiri kutaurwa apa, nyange zvavo usingakure zvakanyanyisisa, zvikanzi uri kupa shedi kune mizambiringa iri kubereka zvakanaka, naizvozvo mizambiringa inotadza kubereka zvakanaka nokuda kwomuonde. Zvino kana usiri kundipa muchero, zviri kureva kuti kusandipa muchero uku kwakuparadzirwa kuenda pamazambiringa, nokuti mazambiringa haasi kuwana zuva rakakwana. Muri kupanzwa ka? Tsika. Ngative nemweya wokunzwirana, tichidzidzisa vana vedu mweya wokunzwirana, kwete kungoita zvinhu setsika. Muri kubabatisisa here? Chidzidzo chakareba. Tiri pana Ruka wakare iyo, verse 18, Ruka 13 verse 10 to 17. Jesu akanga achidzidzisa ari mune rimwe sinagogo nomusi weSabata. Amen. Uye ipapo pakanga pane mukadzi aiva akaremadzwa nomweya wakaipa kwamakore 10. Musana wake wakanga wakakokonyara, uye akanga asingagone zvachose kutwasuka. Jesu akati amuona, akamudana kuti auye mberi kwake, akati kwaari, mai, masunungurwa pachirwere chenyu. Ipapo akaisa maoko ake pamusoro wake, pakarepo musana wake ukatwasanuka, akarumbidza Mwari. Amen. Mukuru wesinagogo akatsamwa nokuti Jesu akanga aporesa mukadzi uyu nomusi weSabata. Akati kuvanhu, pane mazuva 6 okushanda, saka munofanira kuuya kuzoporeswa pamazuva iwawo, kwete nomusi weSabata. Amen. Muri kunzwa ka? UJudha zvawakanga hwakaita. Haasi kutombofara kuti mukadzi uyu arapwa. Anga achitofunga kuti dai akanga asimo zvake asina kurapwa naIshe Jesu, akangoramba achirwara nokurwara kwaaita. Asi mukadzi uyu aitoshingerera nemusi weSabata kuenda kusinagogo, kuti anonzwawo mashoko akanaka aMwari. Zvikangoitikawo kuti nemusi iwowo Jesu akapindawo. Jesu akanga arimo, wakamurapa pachirwere chake changa chamunetsa namakore akawanda. Kumukuru wesinagogo aingofara nekuuya kwake, nekuti mabhenji ake aizara. Asi akanga asina hanya nokuponeswa kwevanhu. Akatsorepedza Jesu kuti waponeserei munhu. Zvino zvaaponeswa acharamba achiuya kuchechera, zvichida kutoenda kune dzimwe sinagogo dziri kure kunoparidzwa zvakanaka. Muri kupanzwa ka? Kusanzwirana ndiko kubatwa huranda kwamakaitwa mumakereke mamwe amunopinda. Makereke embiri, makereke evarume vane masuto akanaka, ndiko kubatwa huranda kwacho iko. Makatongoponeswa chete, inenge yatoo threat
munhu anenge achiuya achikuponesai vanenge vakuda kutodhila naye nemafiya. Muri kupanzwa ka? Atienderei mberi nenyaya yekunzwirana, asi apa mapabata munokwanisa kuzopedzisa mega mukufunga kwenyu. Ishe akampindura achiti, imi vanyengeri, ko handiti mumwe nomumwe wenyu anosunungura nzombe kana mbongoro yake kubva mudanga oenda nazvo kundoonwa mvura nomusi weSabata here? Amen. Zvikanzi imi musingaone kuti munokanganisa kana muchienda nembongoro dzenyu kana kusunungura nzombe dzenyu. Zvikanzi munombovhurirei danga kuregedza dzichinofura nokunomwa mvura. Madingogara makadzisungira nokuti munhu wose anofanira kunge ari panzvimbo imwe chete neSabata, nekuti Sabata ranga riri kugara panzvimbo imwe chete wakazorora. Izvi zvekuzoya takuisa mupiro yeSabata izvi zvakatozova chinhu chinotevera. Pakutanga zvakanga zvisina kudaro. Mirau yakazopuwa naMwari kuti tipote chidaro. Nokuda kwokuti akanga vaisa vaprista, vanhu vaingogara pamisasa yavo vakazorora vasingabati mabasa. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahama akanga akasungwa naSatani kwamakore 10 haifanira kusunungurwa kubva pane zvakamusunga nomusi weSabata here? Akati ataura izvozvo, vose vakanga vachipikisana naye vakanyadziswa, asi vanhu vakafadzwa nezvinhu zvinoshamisa zvaakanga achiita. Amen. Amen. Kunzwirana. Ngatinzwirane nyasha kana tichibatsirana. Sokutaura kwatakaita zuro, ngatibatsirane nemwoyo wose, tichibatsirana zvokuti munhu unobva wabuda munhamo yake. Hazvisi pakuramba uchingopa munhu chete, asi kuwanira munhu nzira yekuti anokwanisa kuzviriritira. Muri kupaona ka? Ruka 7 verse 11 to 17. Jesu akanzwira tsitsi chirikadzi yakanga ine mwanakomana mumwe chete. Ko ndiyo chirikadzi yega yakanga iri muIsraeri here? Ndiyo chirikadzi yega yakanga iri mu9 here yakanga yafirwa? Asi paakamuona akamunzwira tsitsi. Handei zvido pana Ruka 7 tunoona kuti panoverengwa pachiti chii? Jesu anomutsa mwanakomana wechirikadzi. Pasina kupera nguva refu, Jesu akaenda kuguta rainzi Naini. Vadzidzi vake navanhu vazhinji kwazvo vakaendawo naye. Kuzoti ava kuswedera pasuo reguta, munhu akafa, akanga akatakurwa achiburitswa kunze. Muronzwa ka? Kana muchishona chedu takuti munhu ari kuenda kunoraswa kana kunovigwa, tinenge tireva kuti iwe takaramba tinewe chapesera wati nhuira. Chibva pano uku kutandanisa mweya unonohwanda, kutandanisa munhu wataita hama yedu yataigara nayo mizuva yose. Kana iye Abhurahama anotaura achiti, ndipewo pekuviga kuna vana vaHeti. Zvikanzi ndipewo pokuviga kuti ndisagare ndichiona wakafa wangu. Ko kana wanga uchimuda uchimuchema chaizvo kuti afire, wadingogara muchimuona zvako wakamusindika kana pamuti apo, ungabva vanomurasha here zvokunomuviga kana 6 feet under? Muri kuzvinzwa izvo? Saka vaIsraeri vane tsika yekubudisa kunze kweguta. Zvikanzi mweya wetsvina ungazotibata, nokuti chakafa hachifanirwa kugara pakati pavatsvene. Kune makuva kunofanirwa kunge kuri kunze kweguta, kwete pakati pedzimba dzavanhu. Imi zvamakutovakira dzimba pamusoro pamakuva hazvinowanikwa futi. Hanzi kuzoti ava kuswedera pasuo reguta, munhu akafa akanga akaturikwa achiburiswa kunze aingova mwanakomana mumwe chete wamai vake, uye vakanga vari chirikadzi, uye vanhu vazhinji kwazvo vaibva muguta vaiva navo. Ishe akati achivaona, mwoyo wake wakavanzwira tsitsi. Kunzwirana ka ndokwatiri kutaura naso. Akati kwavari, musachema. Ipapo akaswedera pedyo akabata hwanyanza zvichireva paakanga akatakurirwa. Kana imimi munotakura mumabhokisi hati? Uye vaya vakanga vakamutakura vakamira vakati, jaya, ndinoti kwauri muka. Munhu uye akanga akafa akamuka akagara akatanga kutaura, uye Jesu akamupa kuna mai vake. Jesu akanzwira munhu akanga akafa here tsitsi? Wakanzwira mupenyu saiye.
tsitsi wakamudzosera akanga akafa kuna amai vake. Amai havana kudzoserwa kune uyu akanga akafa. Akafa ndiye akadzoserwa kuna amai vake. Naizvozvo hama dzangu ngatinzwirane. Mazuva ano tine maproblems emadrugs. Mazuva ano tine maproblems emadrugs. Tine maproblems ehunzenza. Vana vose vakuita mahure mukati menyika yeZimbabwe. Kuti mahure aya ekungoti vanenge vachivanza, kwete. Vava kutoita zviya zveupfambi, handingambozviti zveupfambi futi, zvekunomira patachiraini. Nokuda kwemari, nokuda kweurombo hwabata nyika zvakanyanya mumaguta. Asi kumaruzevhawo zviriko tinotozwa kunzi zvakatonyanya. Varume vasina kukwana vemumaguta vanoenda koko kumaruzevha vachinotsvaga mafreshers. Vanhu vouhipi vasinganzwire vamwe tsitsi, vasina rudo. Vose vakazadzwa nokutya vakarumbidza Mwari. Vakati muprofita mukuru amuka pakati pedu. Mwari auya kuzobatsira vanhu vake. Shoko iri pamusoro paJesu rakapararira muJudhea yose nenyika dzose dzakapoteredza. Amen. Tiri panyaya yerufu ipapa hama dzangu. Kwatinenge tiri kubhorawo takasvikirwa nerimwe shoko rakaipa. Nguva ino inguva yekupembera, inguva yeEaster. Nyange kune vasingatendi vanenge vachimwa, vachifara, vachiita sei, vachionana nehama dzavo, vachienda kumisha kunoona hama dzavo, vachiita mapati, vachiita zvose zvavanoita. Asi takanzwa kuti mumwewo unoda bhora. Mhuri yake yakanga ichifamba nemotikari, vakaita accident, mhuri yakaparara, mukadzi navana 5. Hama dzangu, munoziva here kuti kurera mwana kunonetsa sei? Munoziva here kukosha kwekungodzidzisa mwana chete kungoti ABC, kana kuti baba, amai, ndombo nezvimwe zvinhu zvakadaro? Munoziva kurema kwazvinoita here? Munoziva here kuti zuva nezuva raunogara nemwana uchimutengera manapukeni, uchimutengera tuhembe, achienda kukreshi, achienda kuchikoro, uchimutengera tumayunifomu? Munoziva kuti zvinenge zvakakubata sei mumwoyo mako nemupfungwa mako here? Nokuti ndiwo upenyu hwako. Zvino kana iwe warasikirwa navana 5, tichitongotaura nyaya yemari chete, nokuti imi munofunga zvemari nguva dzose. Imagine investment yaakanga akaita ipapa. Hama dzangu ngatiende tinzwirane. Zvinhu zvinobaya mwoyo, hapana asingafirwe. Dai ndiriko zvangu, zvida ndingadai ndaenda nevamwe vanhu veDhimbare unobata maoko. Asi panenge pafa vanhu zvakadarwa, zvinofura kana burial of a national hero. Zvokuti nyangwe napresident semukuru wemasupporters union yeZimbabwe ebhora vanenge vachifanirwa kunobatawo maoko pakadai, kana kutumidzira makurukota avo makuru kuti vanobata maoko. Chinhu chinosuwisa, chinhu chinofanirwa kutisuwisa senyika, kwete kuti hatisi kufirwa boda. Aiwa, chinhu chakadai ishura. Tinofanirwa kunzwa kumanikidzwa mukati memwoyo nokutambudzika pamusoro pezvinhu zvakadai. Tinomunyaradza sei mumwe wedu? Tinotaura mashoko api ekuti anyarare? Mwari ngaapindire patisingakwanisi. Ishe Jesu ivai nesu. Hama dzangu, tiri ipapo. Mweya wekusanzwirana wabata zvakaipa nokuda kwenyaya yemari. Mabusinessmen, makurukota, dzimwe nguva vanhu vanoda zvepolitics zveukuru izvi, namarombero avari kuita, kuurayiwa kwevana kwanyanyisa. Tiri kuchema vamwe vari kutoti dai tatonouraya vamwe. Hama dzangu, ngatitendeukeyi
vanhu vari kutumwanana muzvina business navamwe vari kuita vepoliticians kuti vanoponda vana vaduku. Tiri kuurayirwa future yedu. Uchimbouraya vana vemumwe kuti zvaita seiko, uchitora zvinhu zvanoda kutora ipapo kana kutenga zvinhu zvevanhu vakafa kuti iwewe ubudirire, business rako rikure, uyezve uchengete vako vana. Saka zvinoreva kuti kana vako vakanzwaro hapana chaunonzwa nekuti mwoyo wako wakatindivara. Satanism nehuroi zvakombera mukati menyika yedu yeZimbabwe. Uyu ndio huroika unotaura huya zvichinzi muroi kana munhu wakaipa kana kuti the devil akauya kuzoba, kuzouraya nekuzoparadza. Ndisi tiri kuparara, future yedu ndio iri kuparara. Munhu mumwe nemumwe akakosha. Kutoroya, ndisaka zvainzi muroi anofanirwa kubviswa kana kuurawa. Munhu ane mweya wakaipa towards another. Nekuti hatizive kuti zvakanga zvakarongerwa munhu iyena Mwari ndiani wamuri kuuraya. Zvida ndiye muponesi wedu. Tichazowana mumwe kupi kana mamuuraya. Zvida ndiye akanga iri sukasta yedu. Zvida ndiye akanga ari mutungamiri wedu. Zvida ndiye akanga ari mukoti kana dhokotera ane tsitsi. Imi zvamuri kumuroya kuti akundikane nokumutadzisa, muchida kuwana masimba ekuti mimienda pamusoro musina mwoyo wakadaro. Nyika inopararaka. Nyika inoparara. Nekuti Mwari anoshandisa vanhu vaanoda, haangashandise vanhu vaasingadi. Imi mukuita zvekuheka kuti mungokwidziridzwa chete, musina zvipo zvakaiswa mamuri naMwari, kana kuti munoroya kuti munhu atadzise kubudirira. John 10 verse 10. Gwayana rakanaka, nakuti gwayana rakanaka, mufudzi wakanaka wakataura achiti, aiwa wakaipa wakauya kuzoba, kuzouraya nokuparadza. Ndosaka Mwari asingade huroi, achiti musape vana venyu kuna Moreki, musatendere mweya yevaroi kurarama, ngairege kuparadzirwa. Asi muZimbabwe yatambanuka, madhimoni atambanuka, n'anga dzatambanuka, vavuki vatambanuka. Zvavari kuparadzira huroi izvi zvinokonzerawo kuti isu pachedu tiparare. Kumashoko aya ndikumboaona kupiko, hande pana Revitiko 20 verse 1 to 6. Tingonzwa kuti inoti chii? Jehovha akati kuna Mozisi, uti kuvaIsraeri, muIsraeri upi noupi kana mutorwa upi noupi agere muIsraeri achapa vana vake kuna Moreki anofanira kuurayiwa. Vanhu vomunyika yake vanofanira kumutaka nemabwe. Amen. Ndo zvandiri kutaura kai, kuti uri kuponesa vako nekutora mapatsi akabiwa pane vamwe vana vevanhu vakatorerwa vana vavo usiku, kana kuti vakabirwa vana vavo vakaurawa. Iwo watourayawo nevakoka. Ndiko kupa vana kuna Moreki ikoko. Hazvizviye zvekuti panenge pane chimwari, pane chitemberi kana chichechi, muenda nevana venyu muchida kuti tonovaisa ikoko. Nyangwe zvizvozvo zvichiitika, nekuti pane vamwe vanouraya vemumhuri dzavo, pane vamwe vanouraya vana vavo chaizvo. Iyi nyaya ndakatanga kuiona kare zvichiitwa nevanhu vekuMarawi uko. Ndisingazive kuti ndizvo zvavari kuzviitira izvozvo. Jehovha anoti, ndichanangana nemunhu iyeye uye ndichamubvisa pakati pevanhu vokwake, nokuti nokuda kwokupa vana vake kuna Moreki asvibisa nzvimbo yangu tsvene uye amhura zita rangu dzvene. Kana vanhu vomunyika yake vakashaya hanya, kana munhu uyo achipa mumwe wavana vake kuna Moreki vakasamuuraya, ndichanangana nomunhu uyo nemhuri yake uye ndichamubvisa pakati pavanhu vokwake, iye pamwe chete navose vanomutevera pakuita ufeve naMoreki. Ndichanangana nomunhu uyo
achaenda kumasvikiro nokuvadzimu, achiita ufeve nokuvatevera, uye ndichambobvisa pakati pevanhu vokwake achiita uroyi. Amen. Tichidzokera panyaya yetsitsi dzaishe wedu Jesu Kristu nokunzwira kwaishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi nyangwe zvazvo zvaisatenderwa navaJudha kushanda nesabata, Jesu akaita tsitsi nemwoyo wokunzwira, akarapa nomusi wesabata. Mutemo aizviziva, aiziva kuti munhu unokwanisa kutakwa namabwe pamusoro pekutyora musabata. Nyangwe nopakufa kwake ndiyo imwe nyaya yainzi aifanirwa kufira. Murikuzvizwa? Chembere yakanga yakaremara tainzwa pana Ruka 13 verses 10. Asi akarapa murume akazvarwa ari bofu. Nyaya imakamboiverenga. Pana rimwe vhangeri guru rinobuda ipapo pana Johani naye. Akarapa ane mutezo wakafa. Makamboinzwa here? Inenge iri pana Mark 3 verse 1. Ndiyo mutezo wakafa njeziva kuti iri papizvo, but iri magospera ese. Nemurume waiva neruoko rwakaunyana, Mark 3 verse 1 to 6. Tingatongoverenga iyoyo chete. Zvikanzi pane imwe nguva akapinda musinagoge, uye imomo makanga mune murume akanga ane ruoko rwakanga rwakakokonyara. Vamwe vavo vakanga vachitsvaga mhosva yavangamupomera Jesu, saka vakamutarisisa kuti vaone kuti aizomuporesa nomusi wesabata here. Zvikanzi munhu yakanga atoiswa imomo musinagoge as a trap. Yanga itori hunza yanga yacherwa, kana muteyo wakanga wagadzirirwa panzira yake. Jesu akati kumurume akanga ane ruoko rwakakokonyara, simuka umire pamberi pavanhu vose. Ipapo Jesu akavabvunza akati, ndezvipiko zvinotenderwa nomusi wesabata? Kuita zvakanaka kana kuita zvakaipa? Kuponesa munhu kana kuuraya? Asi vakaramba vanyerere. Akatsamwa akatarisa vanhu vose vakanga vakamukomberedza, uye ashungurudzwa nokuda kwokusindimara kwemwoyo yavo, akati kumurume uye, tambanudza ruoko rwako. Akarutambanudza, uye ruoko rwake rukaporeswa. Ipapo vaFarisi vakabuda vakatanga kurangana navaHerodhi kuti vangauraye sei Jesu. Munhu akanaka aite sei? Ahararame. Amen. Tochipedzisa zviduka. Pose apa aipesana navaJudha vakanga vachimirirawo varoyi naSatani nemhondi nemhombwe nembavha. Daishe wedu Jesu Kristu, Mesiyasi Yeshua, asina kutinzwira nyasha, mungadai musiri maKristu pari zvino, mungadai musiri kupembera Easter yenyu yamuri kupembera iyi yamakapuwa navavirungu, muchiti maGood Friday nemaGood Sunday nemaMonday. Inonzi Good Monday. Mungadai musina zvose izvi holiday iyoyo. Andika munozvitoti yakabva paUkristu. VaIsraeri vanga vane Paseka, vakanga vane mutambo wezvingwa zvina mbiriso, ndozvavaitevedzera. Zvikanzi zuva ravo rePaseka risichinje, asi raishe wedu Jesu Kristu rokuzvarwa kwake rinongochinja misi yose. Munoziva hazvina kushata kuti muobserve kuti muite mitambo yenyu yaishe wedu Jesu Kristu pamazuva akaita seFriday, Saturday, Sunday, Monday, nekuti akabatana neweekend yenyu inenge yakuriswa. Muchimurangarirawo zvakadaro zvakanaka zvazvo. Asi inonetsa kuti takatora tsika iyoyo ticharasikirwa nezvimwe zvinhu zvakawanda. Ndizvo zvinhu zvandiri kudzidzisai nhasi pamusoro pekuverengwa kweOma nehunhu hwaishe wedu Jesu Kristu hwaibuda kubva mukuverengwa kweOma. Ndizvo zvimwe zvandiri kukuratidzai nhasi izvi, nekudzidzisa pamusoro pazvo, nekuparidza pamusoro pazvo, ndichivanhu yatitendeukeyi, tisanduke, tisaparare. Patinoona vamwe vachiparara, ngatirangarire kuti nesuwo tichaparara. Nesuwo musi wokufa uchasvika. Tinenge takakwana here? Tinenge taponeswa zvakakwana here? Tinenge tine hwaKristu
kuitira kuti pakumuka kwevakafa tinowanikwa takakodzera kuva kurutivi rwaavo vachazogara naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ndiwo mufananidzo wandambokupai pamusoro pekutendeuka kana kuparadzwa kwatinowana pana Ruka 13 verse 1-5. Jesu Ishe wedu akabvuma kuti nzwira tsitsi nenyasha, akabvuma kutiponesa. Nyangwe zvake zvakanga zvakamuipira nokutambudzika kwose nokupedza nguva yake ari pasi pano achifamba nekutengura asina kana imba chiri chigunduru, wakati ndozviitira kuponesa, wakatinzwira nyasha, wakaziva chatakagadzirwa nacho. Ngatiteverewo MaPisarema anotaura pamusoro pokunzwirana. Makaenda kuna MaPisarema 145 verse 8-9. Handisingoti mungoverenga ipapo chete, mungazoverenga zvenyu moga. Zvinonzi Jehovha ane nyasha uye ane tsitsi, anononoka kutsamwa uye azere nerudo. Maqualities kana kuti zvinhu zvinowanikwa muna Ishe wedu Jesu Kristu zvatinofanirwa kutodza zvinoti nyasha, tsitsi, kutsamwa. Nyasha netsitsi zvakasiyana. Kutsamwa, azere nerudo. Jehovha akanaka kuna vose uye ane nyasha pamusoro pezvose zvaakaita. Ngatinzwirane munhu tumunhu. Tisafunge kuti tinoda Jehovha, tinoda Mwari, isu tisingadanane pachedu. Pisarema 103 rinotaura uri chitichi, rinotaura zvinhu zvimwe chetezvo, asi makariverenga rese rinobuditsawo nyasha netsitsi dzaIshe wedu Jesu Kristu nezvimwe zvinhu zvaaita zvatinofanirwa kutodza sehunhu hwakanaka hwevanhu vanotevera Ishe wedu Jesu Kristu. Pisarema 103 yose makaiverenga zvenyu inokudzawo pamusoro petsitsi nenyasha. Hama wadiwa, kwanhasi pazuva rino reina zuva rino retatu rokuverengwa kweOma, tichitaura pamusoro pokunzwirana, ruri rudo runobva kuna Jehovha. Ndogumira pano, tosangana zvakare pazuva rinotevera. Ishe achitendera. Chisarai.